Alright, mastreets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Nhasi ndakamira nemwanasikana. Yandange useka because aya rotongori drama rega rega handiti. But pane dzimwe nyaya manje dzinenge dzichiitika mastreets dzekuti unenge wakushaura kuti ichokwadi here kana kuti inongori acting. Ndosaka tauya kwaari nhasi tikati timbokurukura tinzwawo kuti zvakamira sei. Mabrijo. Makasimba ango saint. Aiwa ndiri boss uri kudini? Zvese zviri boss zvamurungoona kuti nyama yebaby inangu. Zita rangu musazoti Mabrijo ango next time. Ndinonzi the hottest lady in both America and Africa because hapana mukadzi akandikunda kunaka like muAfrica nekuAmerica. Alright. Period. Alright. Yeah. Sezvamangonzwa ndanzi ndigadzirise papo hanzi the hottest lady in America, in both America and Africa. Kuroti urure here kuti vese ana Beyonce wakavarova. Apatorina munhu vanhu vese ndosika muchiona ango kuti inini hangu pese pandosvika so zvimaslay queens zvese zvotogara pasi boza vanotoziva kuti vasikana vakanaka vaita sei vasvika zvekutoti even Nicki Minaj I think ndingompa hangu 1 year yekutongoti andizive kuti ndiye musikana akanaka. Alright. Aiwa zvinofadza. Chekutanga anditi maZimbabweans angada kutanga kuziva kuti iwewe zita rako chairo chairo repachitupa unonzani, wakazvarwa mugore ripi uye wakakurira kupi? Okay, sezvamurungoona guys, the hottest lady anonzi Bridget Panashe Marufu. I'm 22 years. Ndakurira kwaMutare nditori village girl but kuzongoti upgrades standards akazokwira hangu. Alright, alright. So all the way from Mutare. Yeah, all the way from Mutare. Alright, so vekwaMutare kamwana uyu mwana wenyu. Ndati mutange mazviziva kuti impesa iyi. That's true. That's true. Uncle, yeah. Tiri mastreets esocial media. Ini ndakanyanyozokuziva uchinzi uri girlfriend here kana kuti mukadzi waDJ Towers. Ndopandakanyanyoukuziva kuti DJ Towers ane mukadzi. Ende zvakatozosimbiswa boss takatanga kuzokuonai muri mese muchiita mavideos mamwe muri mese. Relationship yako na DJ Towers yakamira sei? Maidanana here zveshuwa kana kuti maititisa? No, na Towers ndaitodanana naye. Alright. But chakazoita kuti tirambane na Towers, one Towers ndindaimuchengeta. By that time I was a maid in South Africa. Saka ndaiti ndikashanda Towers aiti Mabrijo ndisendero 300 US, ndisendero 400. Toona ko zvandakushandira Towers plus mino ya Towers yaindiscare inotyisa like inoda mukomana aine mari kwete ari kudya mari plus chechi 3. Akamurambira kuti Towers akatenga like atengi hembe. Anotora hembe like zviya zvekuti ndokumbira kumboedza and stuff opiwa hembe oya nayo mastreets inenge dzine matag ozodzosera. Saka ndakazoona kuti ndiri kudanana nemunhu ane pressure too much patown apa ndiri kumuchengeta apa akashata mechi yacho todanana taitodanana but Towers ndindaimuchengeta. Alright. Plus hembe dzake ndozvo ndakazomusiyira izvozvo plus kushata. Alright. Tiri papo DJ Towers muchidanana chichaita I think up until now achirugara kumba kwabereki wake. Chichi aikuudzawo here kuti why achirugara kumba kwabereki and imimi mainondirana kupo aenda kumba kwavo here kuna wabereki kana kuti aitouya kuside kwako iwe? To be honest with you, ango saying ndechekuti Towers asati ane mari yekuti angagara ega. Saka ndozvimwe zvezvinhu zvandakazotarisa ndambokudza ndindaimuchengeta. Towers asati ane mari yekutanga kwanisa kutotiwo abude kana unolodza kumavenues. No, he can't afford. It's too low. Ma standards achiri pasi. Zvekutoti even mota yanofamba nayo akakoreteswa na Prophet Eddie. Zvinhu zvake zvese zvizhinji asi zvake. Ndosaka Towers akatoti atobuda kutoti anogara kune imwe imba ritori drama angu. Alright. Towers zvemari asati anayo. Iwo pawakamuda waifunga kuti ane mari here kana chii chakaitika and makasangana sei? Was it through the internet or makatosangana like physically? No, it was through the internet. Towers ndaitomuda ndichifunga zvinhu zvake ndezvemachokwadi. Pandakazotoona kuti even ndiwe dzemukati anenge achitongokumbira na Prophet Eddie vana Jubo itakosha vachimupa achizodzosera. Alright. Because munoona kuti munhu usati wakudanana naye unotofunga kuti maybe Mabrijo maybe chinotowana zvekudaro. Maybe wakuzodanana unotoona kuti ko Mabrijo zvaanotorarira musoro yeshiri. Saka ndo zvakaitika pana Towers. Zvandaitarisira takasangana internet iye aiti ane 2 million rands networth but pandakazotopinda ndakatoona kuti ane 2 million TGS. So the things were not functioning well. Alright. Saka papa makasiyana here kana kuti muchiri message izvezvi taama friends. Izvezvi taama friends na Towers because kuti tichaenderera mberi nelevel iri azvichaiti. Saka ndakatoona kuti Towers munhu wekutoti izvezvi akatoma Mabrijo ndodawo masocks ndomomukavawo
Mabrijo ndodawo chakati saka tama friends. Makungowirirana takungowirirana sema relationship. Makawirirana yenyu kuti muchawirirana nenzira iyoyo pasisina zvemalavi. Apasisina because towers angodeserve watu asikana twe mumageto haisusu tama big saka towers can't afford me. Aku afford wasikana yema streets. Alright, tiri papo panyaya network. Uri kuratidza kuti iwewe uri pamusoro paTowers. Iwewe network yako vano tinomboona machinyora kuti network yaMabrijo zvakamira zvakadai network. Iwewe network yako yakamira sei? Uyezve is it through social media, the internet, kuti usvike pauri kana kuti zvakamira sei? Uye ndezvipi zvaunoti izvi zvinobatika ndine chakati nechakati nechakati? Angosei ini nangu zvinhu zvinobatika zvandinazo bhutsu dzandinadzo ndedzangu angosei. Trouser nderangu, t-shirt ndeyangu. Ini angosei ndingangoti pa network I can't disclose because kwandakaromba ndakanzi ndisazotaura angosei. But so far so good mari ndinayo. Alright, panyaya yekuromba ndachitotya hangu kuibvunza. Chinhu chatakangonzwa ma streets imomo kuti Mabrijo uri kunzi une pawakabata. That's why uri kunzi every 3 months unotounge uri kuno Zimbabwe, but we know kuti you are based in South Africa. Chii chiri kuitika? Is it true kana kuti zvakatoitika? Because vazhinji vano there's no smoke without fire. No, angosei ndini chandingangoda kutaura pazvinhu izvi. Ndingangoda kuti inini ndakatoromba zvechokadi ndakaromba angosei, but I can't disclose because ndikadisclose andinofa. Ndosaka muchiona kuti even izvezvi hembe dzangu tori nemategi dzangu sei kungoti chete paHarare vanhu vacho vakanyanya kudhibha. Zvimwe zvinhu zvekutoti handiri muri kuona. Mategi atoripo handiri muri kuzviona ka. Saka zvimwe zvinhu zvekuti angosei mungazvinzwisisi, but kuromba ndakaromba, but I can't disclose. And every 3 months ndotoya kuno kuzosimbisa, but I'm proud of myself angosei because kuromba kwangu hakusi kwekuuraya vanhu, hama dzangu dzichiripo dzakakwana, mari yangu ndiri kudya. Saka but I can't disclose kuti ndakarombera kupi, zvakafamba sei, because it's too early izvezvi kuti ndiudze vanhu. Because as you can see angosei muZimbabwe pavakadzi vese hapana ane mari kundidarika. But handingoda hangu chete kuti vanhu vazvizive because muZimbabwe vanenge vakamaster chigame chekuroya. Vanozondiroya angosei ndisati ndadya mari yangu. Alright, but tiri kuti ipapo so far mapositions aunoti inda nechakati nechakati zvatouya kuburikidza nekubata kwawakaita. Network yekuromba angosei ndaiverengi. Haitotaurwi zvekutoti ndikataura angosei ndogona zvinhu zvangu zvogona kudonha. Network yekuromba haitauri, but as far kana muchitondiona munonyatsoona kuti mwana ari kudya ma-US. Kana makatongonditarisa ipapo you can confirm to them kuti aiwa mwana ari kudya ma-US, but I can't disclose. But at least ndingazotaura hangu angosei ndigai ndingoti inini ndingoperera ipapo. Network yangu handikadiscoveri vanhu kuti ndinemba kana kuti ndine chii. Hapana zvandingakwanisa kudiscover. Mari dzekuromba angosei ndadziudzwi like kuti ndine chakati ndakatenga chakati, because ukazvitaura unogona kuzongonzwa kuti kana kuti Mabrijo imba yake kana kuti yatsva and stuff. I can't disclose that one. Alright, but iwo unemba kunoku kana kuti kuSouth Africa? I can't even disclose angosei. Izvozvo I can't even disclose zvinhu izvo zvakaita seizvozvo. Asi chamunofanira kungoziva ndo zvandataura zvekuti ndakaromba, but I can't disclose kuti ndine chii. Alright, but pakuromba kwachona kwanga kuri kwekuti kwembiri here kana kuti kwemari? No, kwemari angosei. But munongoziva zvazvingori zvekuromba zvine malevels. Inini hangu ndakasarudza kwemari, handingaromberi bobobo kana munda kumusha uko kana kurombera mbiri chinhu chinongouya. Mbiri ndagara ndandingori like ndogona kuitsvaga kana ndichida. Mari ndo inonetsa kutsvaga angosei. Alright. MuZimbabwe iwewe you are into comedy, handiti? Ndeupi comedian waungati uyu muZimbabwe ndewa anokukunda kana kuti waunotya kumaladies? So far kuti ndingatya ndingadi kuti hangu ndotya angosei. But ndingori nendofunga 3 vanhu vandoda kupa mashout. I think Mhosva TV, Bwezhira naMadam Boss. Ndo vanhu so far wekutoti tikatarisa. Inangu I'm not a comedian. Ndiri Nicki Minaj light kana kuti Cardi B light. Ndingori socialite and stuff, but vanhu yo 3 Madam Boss, Bwezhira naMama V. So far muZimbabwe ndo vari kubata basa. Alright, ko rimwe rudende rwese. Because pane mazita vatotofunga kuti makuru awasiya ipapo. But vachiti vanoita comedy. I don't listen to crap. Ndo zvandingada kungotaura. Zvimwe zvese kana ndatokusiya apa don't tweet unenge usiri kupisa. Nevaiva vano mazita mamwe havasi. Handisi kutovaziva vanhu ivo 3 ndo vandoziva. Vamwe vese handisi kutovaziva hangu. Hamene kuti vanoitira comedy dzavo kupi because pafoni pangu havabudi.
Mbunzo wangu wekupedzisira tombotaura nyaya yekushama handiti ini mavidhios ako akawanda ndakaona uchitamba pambachona wakashama ungada kuti kudii kumazimbabwenzi because vamwe vanenge vangokuona uchitamba wakadaro also vanhu vari kuti iwe uri kubleacha ndechimwe futi ichocho vanhu vari kuti iwewe Mabrijo uri kudii uri kubleacha amenoti unotowo kudii neizvozvo. Okay, kana zviri seizvozvo pekutanga ndoda kutanga nenyaya yekushama yamataura nekutamba and stuff. I think Zimbos vane problem because the same dance inoitwa namakadzi vachiisa moto, the same dance ikaitwa naMabrijo vanoshora. Ende inini angoseja ndingada ngotera ndechekuti inini kana ndakarara ndorota in English. Kuhope kwangu ndinoona like vanhu vekuNigeria, vanhu vekuAmerica, vana Cardi B, Nicki Minaj, vana Destiny Etiko. Ndo vanhu vanondi inspire in my life. Ndosaka muchiona nyangwe ndikashama zvandoita zviya ndozoona zvinhu nzokunana inini munhu aritondi inspire zva right now ndizodwa bantu ndo zvandoda kuita mu life mangu angu hakuna munhu anofanira kuudzira munhu because same vanhu vanoti Mabrijo akashama ukaenda pa page pazodwa vane vachisatu moto saka inini nangu kana ndakarara ndorota nechirungu kuchirungu vanhu vanoshama no case in kushama andiroti in shona ndosaka zvinhu zvangu zvandoita zvakasiyana nemazimbos because kana wakarara if you dream in English unoita zvinhu zvechi English yeni. I don't mind my English but zvandechida kuzama kutaura mune mazvinzwa kana uchirotawo neshona unonga uchitopfekwa kunge mbuya nehanda ina handiroti in shona ndorota nechirungu saka ndozvezvichiitika. Then lastly nyaya bleaching kona zviri kuitika ndezvekuti mbinga dzese dziri kuda vasikana vatsvuku saka tiri kutry kuda kufita inangu I'm already a rich auntie but like maCongolese because nandanani nemazimbo vanoda kuchengetwa nevakadzi hati mazvona vanoda kuchengetwa even nedzimwe mbinga dzamunofunga kuti imbinga imini dzikadanana nesu dzotoda mari yedu ina handanani nemazimbo in any emergency kana chiandana nemazimbo saka kwandinodanana nevakomana vekuko varoda vasikana vatsvuku saka I'm just trying to fit in. Alright. And are you fitting in? Because pampacho unogona kuda kutry kufita in zvoramba zviri kutobvuma because inini kana ndiri ikoko ndine ndakadai so handiti kudai so kwakubudi ndobudisa ipa pakaita sei pakatsvuka plus face yangu ndofunga murungu yona yangu kuti bleaching inenge iri kudaira. Alright. Chimwe chandingada kunge ndinobvunza maybe chokupedzisira hama dzako dzinozvigamuchira sei? I understand kuti undori nehama vana vanzvadzi vanina vana sisi vana mama ana baba vanozvigamuchira sei especially when it comes kushama because I understand kuti munhu wese ari painternet vanotiwo kudii? Dzimwe hama dzangu ndakadzibloka inini ukada kuekta holy kana wandiona nichiita zvinhu zvangu even uri hama yangu I block kana usiri kuda kuti ndiekte zvandoita pasocial media you should say Mabrijo gara pasi wondiverengerawo kana 1000 US every month at least unokwanisa kusiya so hama dzangu dzimwe dzacho maybe dzechida kutonditsiura but inini if you are acting holy kumastatus angu kana kuti ukaona post yangu pasocial media wo screenshot wontipa ndinobloka angu because ndo zvinhu zviri kuita kuti mwana wangu aende kuchikoro pandasa ndakuzviita I was down and no one was there for me so inini I can't listen to people now right now nekuti ndakunzi Mabrijo when I was down they were quiet. Alright. So that's what I can English ndo zvandingada kuti nditaure muzuva ranhasi angu saints. Alright. Chekupedzisira ndoda kungobvunza chimwe chakaseculator chinotoseculator nanhasi ndofunga zvinotouya zvokuti akwanzi iwewe unowana mari yako nekupinda inyaya dzinotoseculator idzi pamwe wakatombodzidzinzwa? Ndenchidzinzwa angu saint but vanhu vanenge vachinyepa how can I ndingapinda sei ndakaromba kudhara angu saint. What's the purpose of kuti ndiite chifambi inini ndakatosacrifice inotyisa kudhara varume vesava inini angu saint zvandingada kutaura izvezvi right now inini ndane mari yekuti ukarara neni ndokwanisa kubhadhara ndiri inini noti iwewe kundibhadhara so even vanhu vandiri kuudza kuti ndiri kutobleachira ndikatobleacha ingori nawo kuti ndingofita chete kana kuti kumaCongolese kana kuti kune imwe nyika but zvisingadi kuti ndiri kutsvaga mari yangu ikoko inini ndindotovabhadhara kana vakarara neni saka hapana pandingazopinda for my maboys ari kutsvaga mabhebhi vaiwai vanovabhadhara unogona kutoita mbinga resi yavo ndotanga ndatarisa maqualities kuti wakanaka here because angosei ndingazotosora DM yangu yaane zindura zvevarume saka ndotanga ndatarisa kuti munhu yakanaka here zvekuti mari yangu inodiseva kuti ndimupe ndotanga ndatarisa vanhu vakanaka kana wakashata don't even bother to come to my DM especially mazimbo handitomadi angosei.
aiwa ndofunga mazvinzwira mazimbo kuti muri kunzi musaswedere padhuze. Ndichitaura naye mwanasikana iye anonzi Bridget Panashe Marufu ne22 years ndofunga takurukura aiwa rake repaindastry ukatsvaga Bridget Panashe aumuwana anonzi Mabrijo and the hottest lady in Africa and in America. Tinotenda nenguva yatange tiri tinokurukura tichifara kunge tiri tinokurukura nemasocialites edu macelebrities pano paSaint TV from Uncle Saint, the only Zim Uncle na Mabrijo tichiti it's much love.